regai katinzwa kuti baba Isabel vakagukuchira dzipi muchirongwa Bhozhongora segment. Papa Isabel. Icho kwadi muri yaZimbabwe kandi kusise zvandakabata ndizvo kufamba nazvo chikonzero zvinenge zvakawanda. Zvimwe muchazo zvinzo zvapindira pakati chikonzero dzinenge dziri mukati mekutsudzura kupfapfaidza. Icho kwadi muri yaZimbabwe kanga riri zuva rakanaka. Vanhu vanga vari mukati menzvimbo inoshevedzera kuti kubhowera, vari mukati mekufara, vari mukati mekupembera, vagari vekubhowera ndikuona vari kungosimudza chimuti mukoma kepe achishevedzera kuti izvo tange tiri mukati mekufamba mukati mezoro mushure mekufamba nebhavhadhe kana kuti birthday ra Mr DMR vari mukati mekupemberera. Aiwa zvakawanda zvakaitika ikoko. Asi ndichiri ikoko muri yaZimbabwe ndoda kukuzivisa kuti ndiriko ikoko pane zvinhu zvinorwadza nyaya yandakatora ikoko. Asi chiri kundirwadza ndechekuti yakachengetwa nyaya iyi iri mumba. Ndakatombotaura na superintendent, Right? ndakagara nawo pasi ndikataura na assistant inspector, ndakataura na inspector, ndichitaura nawo so ndakarwadziwa kuti ndite sei ndivaudzere nditaurere. Asi shoko randiri kutaura nhasi nderekuti vagari vekubhowera vane musha wandichataura nyaya iyi mukasaenda nayo kakamba ndakuenda inini kuvaudza nokuti munhu anogona kufira mumba. Pane zviri kuitika. Vanhu vakaungana vari mukati mekufara mukoma KB ndakavaudza ndikati hongu tiri kufara asi ndinodzitora imomo ndizvozvo nokuti ndedzedu munenge madzifambira. Mwana akasvika 47 years ahana kuroora. Mwana wepiri akasvika 42 years asina kuroora. Wechitatu akasvika 36 years ahana kuroorwa. Ndiri mukati mekutaura nevana vamukoma KB hapana kana anoziva chinonzi kukandirwa shoko kana kukanda shoko. Musikana angori iye chizvarirwa, vakomana vangori iwo chizvarirwa. Pane one ari kunhanda zvemadrugs asi iye ari kuti hongu drug ndinobata bhozho asi zvandaita izvi harisi drug nokuti ndinokuudza nhoroondo dzokubva kumashure kusvika nhasi. Saka ziva kuti handira kudhana Ndeche ku07 rechi. 07 Okay. kudhuze kwataiva kuira kuyenguva kepi. Right. Zvadaro baba pati mwana uyu akatora chitanda ndokufigira mai vake mumba achibva ataura akati kungoti wembere bangai pari zvino zvinomboshandisa chitanda ichi asi mukangoridza mhere hapana kusiri kufa. Isusu makatiuraya kare asi ndiri kumirira mhosva dzangu ndega. Handizivi chichaitwa sisi wangu, handizivi chichazoitwa nemukoma wangu kana aita hasha, but inini we42 years ndinoda kuti kubva nhasi tifanane. Nyaya yakaitika muri yaZimbabwe muchainzwa ndinayo. Ndini nyaya yekuconcession yandakataura mukoma KB musi wechina kuti mwanasikana ane 14 years akabatwa chibharo nababa mukuru. Ndokubatwa chibharo na baba mukuru murume wasisi. Ndokuzobatwa zvakare chibharo na baba mukuru murume waTete ari mwana 1. Asi izvezvi murume waTete ari mukati akavharirwa. Ndini nyaya yevana kana kuti family iri kwaRusape. Marusape mudhorobha vana vanokona kuita 4 pamwechete namai vavo vese musi weSaturday vakangotanga kurwara nenjere. Ndakazoita tsvakurudzo kuti chii chakazoitika akachaitika pakuti paite sei munhu azorwara nenjere pamwechete nevana vake akasara ndimba yevatorwa chete vamwe vese vakarwara nenyere. Ndini nyaya yemuZimbabwe yemuprofita akavimwa nevillage rese kuti aiwa watinyanyira zvaunotapana pamanyepo gara zvakuwarwa pasi. Ibva pano adzingwa paanoshandira. Ibva zvako pano Adzingwa pasowe. hauna zvikwamari zvaunoziva iwe. Vanhu vaoneiko? Vanhu vanoona baba. Rigidi vutsudzura ipapa. Icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Muri yaZimbabwe rikanibva nangopinda ndiri mukati mekupfapfaidza chandoda kutaura pano muri yaZimbabwe. Haiwa chiri mukati menzvimbo inoshevedzera kuti murambinda ndo mugwagwa ndo kufamba kwacho tichipinda mukati menzvimbo yekubhowera. Muri yaZimbabwe nyaya iri kwamurambinda inorwadza inosuisa. Nyaya iri kwamurambinda inoti iyo kuna amai vane makore anokwana kuita iwo 37 years nevana vaviri. Amai ava vakatanga kurwarira parufu. Kana ndichiti rufu ndinoreva kutizvo pane musha wakafiwa ndokubva wafiwa nemukadzi afiwa nemukadzi kudaro vakaenda parufu ipapo. But vachibva kubva parufu ipapo vakatanga kurwara vari parufu ipapo vakatanga kurutsa ndokutanga kupera simba ndokutanga kurara zvokuti nguva vakanzi izvo hamuchisina kodzero kunge muri pano munofanira kuti muende kumba. Vakada kuenda nawo kumba vakatoti havakwanisi kufamba zvavari
ingova nzvimbo yekurara vaite sei vamurare vazorore ndokubva vapiwa nzvimbo yekurara vachibva vazorora vakarara varipo ipapo vairatidza kuti vane kuchema kuti asikunonzi munhu ari pakati pehope ivo havasi kuziva kuti vari kuchema but vari pavanhu vakasvika pakusimudzwa vanzi ei dai matora mai muvapinze mumba nokuti zvavari kuita panze pane vanhu ka tichaguma taona zvisirizvo ndobva vapinzwa mumba vapinzwa mumba vakataka kuchema mhuri yezimbabwe asi kuchema kwavaita ndikokuti vari kuti ndiri kuona munhu but munhu wandiri kuona uyu ndiri kuzoziva kuti akafa but zvaakafa kudaro handizivi kuti ari kuvinge kwandiri asi vanhu vachibva vabvunza kuti kana muchiti munhu wamuri kuona akafa kuti munhu akafa chitiudzai kuti anonzi ani nokuti kuti muzive kuti akafa zvinoreva kuti munomuziva munhu wamuri kuona akafa ndiani vakaramba kutaura kusvikira vazobva pamba apa ndobva vaendeswa kumba kwavo vaendeswa kumba kwavo mukoma kb kwapera 3 weeks kana kuti mwedzi sokuti vauya kwandiri kuita panapa amai ava vakangoti vari kumba kwavo mai ava vakafirwa nemurume havana murume vanogara pamba nevana vavo vagara pamba nevana ndokuzoita anzvadzi waTete anzvadzi yemurume akafa iri kugarawo pamba apa so mai ava zvakateka kuteko zvino zvinde zvekutizvo vanga vakushevedzera kuti ndiri kurohwa but vanhu mukavatarisa hapana chamuringe muchiona vakati ndiri kurohwa vakati honai ndarohwa mbama nguva iyo makatarisa padamba motiona patodhinda pakutozvimba ende kuzvimba kwavaita kwairatidza kuti munhu ari kurohwa zvakanyanyisa vakakuratidza kuti ndarohwa kumusana ende chandirova ichi haisi mbama kana maoko inoratidza kuti isimbi kana kuti ishamo mukavavhura hembe pavataura panoratidza kuti kudhinda kweshamo uku kudhinda kwechisimbi uku kusvika vazotaura kuti veduwe inini mukandiregerera ndinofa munhu wandiri kuona ininika ari kundirova kuti arisaundiregedza izvezvi ndiri kuona vari vatatu vakatomira vese kuti vauye asi havasi kukwanisa kuya vari vatatu vese kunouya munhu 1 anotumwa wacho ari kutuma vanhu ndazomuona iko zvinozvo saka ndoita sei saka mukadzi uyu anga kuti akangoti vanhu vai vauya otanga kumhanya saka vakaguma vamusunga maoko nemakumbo kuti akataka kutiza atizomuwani ende munhu aroratidza kuti akapoterwa nemhepo anogona kunowira mumugodhi kana kukwara akadonha ndidika saka rigatiite sei timusunge vamusunga kudaro chavakagadzira ndechekuti mukadzi uyu aiona zvechokwadi kuti vanhu avari kuuya kuzomurova ende chaiva chokwadi chekuti ari kuita sei ari kurohwa saka pavakamusunga mweya uri paari unogona kumhanya nemweya wemunhu pawomweya uri kugara zvavasunga munhu kureva kuti mhope iri pavari kunyange ikavingwa haichakwanisi kutiza papa ndokutanga kuchirohwa maroverwo aitwa mai ava vanga vakuti kana vakati ndarohwa dama kuenza motoona nyama yepanzeve yatokwatsuka yatsemuka sei yarohwa vakati vedu wee chavakabata iko zvinozve vari kuti varida kundirohwa makumbo tarirai zvoita gumbo rangu iroi ndakurohwa gumbo vedu wee vanhu vanogara namai ava vanga vakutiza chikonzero zviri kuonekwa nemunhu uyu havasi kuzviona pavari kuti ndiri kuzorohwa nedanda iwo hausi kuona unochovha kubva paari munhu uchifunga ndinobatanidzirwa amai vamukoma kb chigumo chihombe chegumbo riko rudyi chakatyoka vanhu vari kukwanisa here kuona chiguno ichi chakatyoka chigumo chakatyoka chiripo saka ukavati handi kuchipatara kuti vedu ndatovimbiswa kuti haufaniri kuenda kunorapwa gara uri zvauri ukangobva ipapo uchidzoenda kunorapwa chete ukoi tichakurova zvinodarikepo zvokuti unogona kufira panzvimbo ipapo saka ini handidi kufa saka mukoma kb vakarohwa dama ndokurohwa chigomwe ndokurohwa zamo rakangobviswa kamuromo kaikai kekuti kana kuri kunzi mwana anoyamwa kanobva ndokubva varohwa nzira imwe chete yenzvimbo dzavaroshandisa kugara izvezvi kugara kwachona kunovanetsa kusvika vazorohwa pakavanzika ndiani ari kuvarova ndo iko zvinozve mukoma kb ndiriko ndiri mukati mekutaura navo havana kukwanisa kutaura nezuro mukoma kb ndo pavakakwanisa kutaura asi matauriro avakaita nezuro ndeyekuti kwakashevedzwa mubatsiri achibva asvika ikoko mubatsiri akati izvo kuuya kwandaita panapa izvezvo ndaona zviri kuitika ndakuchikwanisa kutaura nemunhu ari kuvarova asi munhu uyu andikumbira kuti tinofanira kuti tikutaurirana asi tisati aenda kure ndiri kukumbira kuti amai ava vakuudzei chokwadi kuti ari kuvarova ndiani nezuro achibva kutaura mukoma kb kuti ndiani ari kuvarova munhu ari kuvarova mukoma kb parufu paya pavakatangira kurwara paipe mukadzi akafa ipapo ndiari kuvarova vane chekuita here nezverufu rwemukadzi iyeye ichokwadi mukoma kb inini handikwanisi kutaura nemurume kuti vane chekuita asi kuti vanakataura mashoko vachiti iwo nemukadzi uyu vane zvavaiita pavaifamba
kuchibva kwabuda imwe nyaya yekuti ivo vakanga vataura vachiti inini handiziri ndofana kuenda uku, ivo ndivo ndofana kuenda uku. Vachibva mukadzi iyeye achibva aenda, vanoti ivo ndivo vakasvika pakurova mukadzi uyu. Marovera vakaita mukadzi uyu, vanoti ivo pakushanda kwavo vakarova nzvimbo isingatenderi kurohwa kumukadzi uyu. Sokuti kusvika pakufa kwanzi vake vachimboti zuva rakasikwa naMwari vaienda kunovaona. Vachibva vataura vakati izvo ndiri kukumbirawo kuti veukama vemunhu mukavabvunza kuti akauya kuzoona munhu uyu kudarika vanhu vese ndiani, vachakuudzai kuti ndine. Havana kuziva kuti rudo rwakanga ruri pandiri nderei, nderekuti hongu naiye tine mabasa atiyashanda asina kunaka, but tine kukonana kwatikaita, but pakukonana kwatikaita ndakavarova pasingatenderi kurova kana tiri kubasa kwedu. Ndo zvakaitika. Saka nguva yandeuya panapa yaive nguva yekuita masorisori, kusvika mumwe wangu aita sei achishaya, kushaya kwakaita mumwe wangu ndiri kuona ari kudzoka, nanhasi anenge achiuya. Mubatsiri ndaakumubvunza, imimi kana muchiti mataura nemunhu kuti asauye muri kuzama kuita sei? Zvikanzi zvatiri kutaura izvi ndezvekuti munhu amumbofi makamaona mimi achifamba apa, inenge iri mhepo kana mweya uripo. Saka mweya ndagona kuona, ndauona kudaro ndikakwanisa kuti izvo wacho wamakatadzirana naye anofanira kuti agotaura nemi, kana kuri kuripo moita sei mobva maripwa. Asi mukoma KB kutaura kuno kwatiri kuita, mhepo iri kunzi yakamiswa, asi amai ava vane zvavakanzi vanofanira kuti vabhadhare. Zvisati zvabhadharika zvakatikumbira kunzi izvo vane mwana wavo ari kunze kwenyika akumbira kuti ndiri kukumbira kuti ndiuye ndigozotaura. Asi zvandinetsa ndezvekuti mubatsiri ari kuti ndiri pakati, amai ava kusvika kwandaita panapa havafaniri kurohwa. Asi sokutaura kwavaita nedheti nenguva nemisi zvavakuzivana nemunhu wavo zvikadarika vanenge vakunetsana. Asi shoko rakataurwa mukoma KB musi weSaturday next week, right, ndo pavakanzi izvo vachaita sei vachasangana kuti vaite sei vabhadharane. Ndo panisingaziva kuti zvichabuda zvakadaro here. Mungaziva here kuti zvinhu zvofanira kubhadhara izvi ndo zvakataurwa nemufi here? Right, mufi akataura kuti kwanzi yaruda mombe dzingwana kuti 3. Achibva anzi pamombe 3 anofanira kubvisa imwe mombe yechi4 yaanoenda naye iye kuhama dzevanhu ava achivazivisa kuti nemhaka yei ndichibhadhara mombe idzi kumwana wenyu. Okay. Kwanzi iye pachake ndiye anofanira kunoudza veukama wangu, idzi mombe idzi ndedzangu idzi. Dzikauye seturo kuhama dzangu kuti mombe ndedzangu idzi. Asi ane mombe 1 yaachatanga abhadhara, unopa veukama vachiti izvo ndine mombe dzandinoda kubhadhara mwana wenyu, asi ndiri kuenda kunobhadhara zvakati kutenda kwavo kwanzi neniwo ndinenge ndanzwa. Muri kuti amai ava vekwamurambinda, yes, vari kurohwa nemunhu wavari kuona asi asingaonekwi nevamwe vanhu, ari kungomona ivo. Munhu uyu mudzimai, vaishanda vese mabasa avo erima vakazokanganisirana. Uyu mupenyu paakadaka kuenda kunokumbira ruregerero, yes, mumwe wacho achibva afa. Saka ndo paari kudzoka manje, ende akatanga kutodzoka pachiri parufu ipapo ndo pakatanga kurwara mukadzi oyo. Saka tamirira kunzwa kuti musi weSaturday kana kuri kunzi vaenda kunobhadhara obviously vachienda kuhama, kwanzi zvichadairirwa nehama vanenge vadai ndinenge ndadavira. So handizivi kuti hama idzi dzichasvika here dzichidavira kuti zvawataura tizvo, nekuti panenge patove nenyaya yekuti zvakare veukama vakuziva kuti kufa kwehama yedu akakonzeresa ndiani. ya pakaipa machinzwa chekwamurambinda munoti kudini kwavadiwa vateereri manyama tibatei pa 0713938538. Zimbabwe ndimo ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza paka rusape. Chekwarusape chiri kuti kudini Muri yeZimbabwe kwarusape kune nyaya inosuwisa. Kune murume ange ari mukati mekugara pamba nevamwe mai. Murume uyu rakanga riri Roja, achigara pamba apa namai, vana vari kudhorobha, vamwe vana vakaroorwa. Kune dzimwe nyaya dzekuti tinoverengera muri yeZimbabwe kunenge kuchigara vabereki tisingafambe mune zvakawanda, asi tiri vapenyu takaroorwa kanaka tichisenza kwakanaka, asi tichiziva kuti kumba kune chinhu chakafanana neemba, baba havako amai variko, ende vana vaingoti ivo sezvo amai vaine imba yavo vachibhadharisa maroja mari dzavo dzichiuya zvakarongeka. So kufa kwakaita amai ava, amai vakazofa, amai vafa, murume aigara ipapo seRoja achigara navo, achibva atoti ndakasiya natengeserwa pana pana mai venyu. Makasiya matengeserwa pana zvikanzi hongu ndakasiya natengeserwa, aingobuditsa zvimwe zvinhu zvokuti muzvinzwisiseka zvanga zvakaoma. Nyaya yakaendeswa kumapurisa, nyaya yakaenda kumatare edzimhosva. Kumatare edzimhosva mukoma KB murume uyu aitori mberi kudarika vana vemuridzi wemba. zvese zvanga zvichidiwa anga nazvo.
but amai avanambogara vaudza vana vachinhu kuti ndatengesa ende murume iye anambogara ambotaura ende kuti vana vazive kuti imba iyi murume ane zvaakuita panapaka. Mushure mekunge amai vafa vakatoona murume uyu ane zvinhu zvaakutoita payadhi paya kutomisikidza zvinhu zvinoratidza kuti atiwe pamba zvikanzi aiwazve imi hamuiti izvi panapa mangari mukati mekugara nesu hatina mboramba kuti mugare sekugara kwamaita namai asi zive kuti amai vakafa tasara vana takutangira ipapo zvikanzi munotoudzwa zvokuita panapa neni ndine mwene nchiro ende regai ndikuudzei kuti kana mune zvinhu zviri panapa chibvisai handidi maroja akafanana nemi namai venyu taiwadzana umwe mwana wacho achibva ati aiwazve hazvidi so murume uyo munhu anga nehasha aigara pamba apa naamai ava asi mukadzi wake aigara kumusha. Zvazoitika mhuri yeZimbabwe ndezvekuti murume uyu akazoenda kunotora mhuri yake kumusha. Ndakuchigara nemhuri yangu ane vana vanokwenda kuita 3 naiye wechi4 kwozoita mukadzi. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika muna December gore rakapera pakatanga kuti iye ndakuenda kunotora mhuri yangu patasada itora. So mhuri yakazouya last week musi weMande ndobva yasvika pamba. Yasvika pamba yakatosvika mwanakomana uya akataura kuti zvamuri kuita zvavisirizo ende mai vedu vanambotengesa chi kutengesa imba. Achibva ndopinda mai vakomana vakanga varipo chitonzi kutosiriwa 1 room kunzi dai masanganisa zvinhu zvenyu umu nokuti marumu ndoda kupinza vanhu. Mukoma KB mwanakomana akabuda achibva aenda akati kumudhara uyu mudhara ndiri kutsvaga hasha kwauri but hasha ndiri kudziseva chikonzero ausi kuziva zvauri kuita. Ndobva asvika kamuguma sezvekuti mudhara panapa nhasi tinotourayana kuti is better undiuraye but ndichifira imba yani yamai vangu. Mudhara uyu achibva arowa mbama mukomana zva nemukomana ndozvandakachishayo tsvaga izvi haubatiriri pasina ropa. Ndiri kuona sekuti zvisi zvandanichisa manguva ese zvanga zvichiramba nekuti imba ndeyamai yanga isiri yangu asi pari zvino zvindakuwada pekutangira chikonzero wandirova. Kundirova kwaita ikoko wadena zvimwe zvatonaka. Ndobva abuda achibva aenda mukoma KB aenda zvakaitika kuri kumapasi 10-11 kuseni mangwana kuseni zuva richibuda mukoma KB baba vepamba apa nevana 3 vese vakurwara nenjere. Amai ndio vasara. So amai nokuongora nezvikuitika pakati ndozvikuita ndobva amhanya kune vabereki vemurume uyu. Vabereki vemurume uyu vakati imimi chiri kumboitika chemuri kugara sei uye zvekupi. Zvikanzi kune vanhu vakauya panapa kuvabereki vachiti ndimi vabereki vemwana uyu. Handitoziva kuti vakatsvaga sei vakaziva sei kuti tiri panapa vachitora kuti mwana wenyu akutora imba yedu asi murume wako iwewe takamufonera nguva iyoyo akataura kuti vanhu ivo vari kunyeba iye ndiye muridzi wemba. Isu takamubvunza kuti mwanangu wakashanda kupi kwawakazokwanisa wana mari yekutenga akati zvakawanda zvinoita uvhiri kuchichidzana nevana mune zvakanaka unogona kusiyirwa mudziyo. Ndo zvaakataura haisiriyo nyaya yachona here. So mukoma murume uyu akateka kuita sekunonzi iye kutanga kutaura zita raamai vepamba apa kuti inini ndinonzi nhengi mavakisiriwa ndakaita imba iyi ndakatenga gore rakati murume wangu ari mupenyu ndikaita zvakati ndindatekura zvidhina zvimwe zvachona ndichiisa musaga ndichitakura kuti imba iyi isumuka. Nhasi uya panapa uchitaura achitaura zita ravo but vachibuda pamurume uyu mukadzi wake akateerera. Adaro akazonzwa zviri mukati mekutaurwa mukadzi uyu zvaiti zvikataurwa aibvunza hama kana vabereki vemwana uyu aititaura kuti zita riri kutaurwa ese mazita aya tinomasiva kureva kuti zviri kuitika pambapo ichokwadi kuti amai avo vari kutobuda pamwana wedu but isusu hatikwanisi kuye kocheti vabereki vemwana kana pakadai so aripo ipapo tangai mabva ipapo ndikuti kugamuchirai. Vabereki vemurume akatora imba yevanhu mukadzi achibva ataura kuti neniwo ndiri muroorwa baba mwana chaivo chaivo ndakambovaudza nenyaya yekugara panapa but vakaramba. Mukoma KB baba nemwana vakamuka one day vakashatirwa kupwanya mawindo ese kupwanya mawindo ese but baba pavaipwanya vaiti izvo ndiri kuputsa zimba rangu haringagari nevamwe vanhu but vakabuda kumurume uyu but vachitaura zita rekuti ndo amai vakafa vari pamba apa kusvika vazobuda vari mukati mekutaura kukudza mukadzi wemurume wekuti basa rauri kuona iri
rikumhanya uchibata vanhu vachisunga kuti aseka iko ndozvi simba ratakunze iko zvinozvika ndiri kuti iwe kana sikakwanisa kubvisa murume wako pano nevana ava wakutosvika pakutofa iwewe ndiwo uchaurawa uri kuona rikuputswa kwakachitiwa imba iyi ndiwo uchaputswa mukadzi achibvatisa ndikusiya murume nevana vari pamba vachipwanya imba vachidonedza zvidhina vachikanda matombo mahombe pamusoro pemba dombo ratikakanda pamusoro mukoma kepi raigona kunodonhera mukati nokuda kweweit pamasipesasi kusvika vazoenda kunotorwa nevamwe vakuru vemunzvimbo ukwadusapi ndo vakaenda kunotora vabereki kuti ime uyai panapa mugare pasi mutore vana ava isusu zvatavinga panapa ndezvekuti manext door vanogara nepamba apa havachagari mune zvakanaka endi vari kugara vachitya zvatakudandirai panapa ndezvekuti uyai mutore vana venyu hatizi kukutorerai imba ende hatina zvatinoita pamusoro pezvekuita chinemba imimi torai vana venyu muvabvise panzvimbo iyi mumbwese panzvimbo yakavanzika kuitira kuti vanogara munzvimbo inoyi vagare vakasununguka ichokwadi vanenge vachitya ndo zvatakutorerai vari kwekoko mukoma kp mhepo ichibva yabuda pana baba yabuda pana baba ndidika but ari mukadzi wembai zvikanzi kuti uzive zvanoda kuita panapa ndezvekuti handichiri pavabereki vako imimi vabereki imimi handichi mukurega mwana wenyu achigara paimba isi yake takumutorera muzukuru mwana mukoma kb anga ari mukati mekutamba kwete kutamba kwekuti kufara nevamwe handiti mwana anga kurwara nenjere ari mukati mekuti singe munhu ari kungotamba senge pasina redhiyo ndikubva angodona ndiye si zvachose atobva ari kumba kwevabereki so vabereki vacho vachibva kuti no isusu munokwanisere kutipa munhu anogona kutaura nemhepo iyi nekuti mhepo iri kubuda apa haisi rudzi rwedu chiendai munotidanira vabereki vemukadzi akafa panapa titaure navo ndobva adzoka zvikanzisa vabereki pacho pakasvika mhepo inovhunuka kubuda zvikanzi tiri kukumbirawo isusu kuti mutsvage munhu ari kuperekedzai kuti panapa ndine hoko dzangu dzandakanga ndakaisa hamudzizive hoko idzi makadzikanganisa makadzisvibisa nokuti murume uyu pakatanga kugara pamba mungoma kepika anga kutochererawo mishonga yake payadhi yake achiti ndege zvikanzi ndinoda kuti mutsvage munhu anobatsira inini pachangu ndikabvisa munoti ndiri muridzi wepamba handisi kuda kuti ndiite sei endai munotsvaga munhu anouya kuti iye abvisezve but mubatsiri uyu paakashedzwa mukoma kepi akataurwa nemufi achibuda pamunhu kuti endai kuharare munotsvaga munhu anonzi nhengi ndiachada kuzobvisa zvinhu izvi abvisa zvinhu izvi ndiri kupai nguva yekutama kana kasipunu kana kadhende kehembe yakadambuka nongai bvisai handidi kuona munhu so nezuro ndo pavakapedzisa kubvisa zvinhu izvi vachingopedza kubvisa mukoma kb vanga vakutobvunza murume kuti masura sei komuri right here vakutobvunza kumba kwababa vavo vachiti kuri kwatiri ndikupi vabengenuka vakuziva zvavari kuita asi vakanzi hamuna kupora munofanira kuti mutevere kumba kwemunhu akatumwa nemhepo kuti azokubatsirai ane zvinhu zvanofanira kuti kuitira nekuti ndiri kuona zvakare gomba ratovhurika kumunhu wese akarwara njere panapa ndiri kuona makomba akaita sei akavhurika saka nhasi kuseri kumapasti 6 ndopandafonerwa chiti tapinda muharare kana muchida kuzoti muzotiona tigotaura tese asi munhu atanogona kutaura neni ndo vabereki vemurume uyu nemudzimai wake murume nevanhu ava vaviri vasara hapana chevari kuziva muzukuru mwana wababa vakada kupamba imba akatofa anga ane makore mangani 13 years ndiye anga ari mudiki kwasara vana vangani kwasanga vana vaviri saka vana vatu ava nababa vacho vabengenuka vakuziva vabengenuka kunosi ivo baba ava vachibvunzwa vasati vatanga kurwara nenjere vari kuti imba iyi vakaitengeserwa nani mukoma gabe vandikwanzi izvo inini kugara kwandakaita panapa nokuti pambapa vanonzi vakagara 14 years dzavagara namai ava vakati hapana chapisikazi ende chaive chikwere chekuti mukoma kb vana vachiona zvimwe zvinhu zvacho vaitobvunza kuti murume iyeye nekuti ndiyaiziva zvakawanda but ivo vari kuti ivo amai vedu havana kungofa zvekudona amai vakarwara tikavachinja naisusu kwachiendeswa kuchipatara vachitaura zvese vachitombotaura kuti imba yangu vana zvandasiya imba iyi kana kuti ndafa musaita kuti imba iyi ingoparadzika ndikusaka muripo havana kumbogara vataura nyaya yekuti imba vaka kumatare edzimhosva hapana here panga pakasainirana vanhu kuratidza kuti baba avo vakatengeserwa imba naamai vaive muridzi wemba murume uyu ndiye atorine zvinhu zvaaibudisa mai vachona paisa but madetails akafanana nechitupa nenamba zvechitupa zvaamai zvaivepo zvese kuratidza kuti murume uyu akatora kamukana wokuti amai muridzi wemba vanga vasingazive zvimwe zvinhu
achigadzira mapepa. Hey, irusape. Baba Isabewo mukaita mukana wekuenda kunotaura nehama yababa ava vakadaka kubvuta imba vakakwanisa kutaura pakamera. Itaika kuti mukande video iyoyo pa National FM WhatsApp channel vanhu vazvionere hama dzichitaura kuti ndo zvakaitwa nehama yedu. Zvandichaita pazora nhasi mukoma KB ndiri mukati mekupedza basa ndichasvikira panzvimbo yavari kubatsirwa ndigonzo kuti zvakamira sei. Kana zvakadaro ndikakwanisa kuvabata nhasi takutozviita nhasi sokuenda kwarusape kuitike kwative kuri. Ndizvo chaizvo kuitira kuti munenge muchiona hama dzichitaura zviri kutaura nababa Isabewo zvakaitika kusvikira kuti baba ava vakadaka kupamba imba iyi nechisimba vatange kurasika njere pamwechete nevana kusanganisira kanokuzoshaya kwakaita kamwana wavo zvekare. Regai timbopinda muchitoro. Ndaimuona mufi ari kurova amai ava ndaimudza kuti chimbofamba kusvikira vaita bo fafaidza chimwe baba Isabewo. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekutsudzura paka ndapindira muri yeZimbabwe. Nyaya yandoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya yevari kuchema yaitika mukati menzvimbo yeEpwezi. Kune murume varume vakatanga kurwisana vari mukati mekurovana muri yeZimbabwe wacho vairwisana. One ane rasta kana kuti dread, umwe achibva abata rasta richibva radambuka. Akabviswa rasta vanoti akati iye warwisa sekuru wangu kandi wabata sekuru. Okay, so akanzi wabata sekuru avataka kutorwara kuzvimba makumbo akurutsa blood. Izvezvi akabvaiswa muhospital maari kurwara ari. Vari mukati mekutora nevanhu ava vari kuti ndimba katanga nazvo pari kudiwa mombe 20. Pari kudiwa mombe 20. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emediwo varoira vanapiro mumba iwe pulo mani selector. Si chakaitika kuEpwezi vanhu vakanetsana mukoma KB kusvika pakurwisana varume pakurovana ava pa varume ava. One ane rasta mumusoro, umwe akazobata rasta achibva adzura rasta ranga riri kumusoro. Right, akadzura vhudzi 1 here rasta kana kuti ndofunga angave aringakwanisa batika maviri kana matatu. Okay, but chikamu cherasta riri kumusoro akadzurwa. Okay, achibva anzi wadzura sekuru wangu. Ndisekuru vaita zvinhu izvi. Munhu iyeye iko zvinozvi achibva tanga kutorwara kuzvimba makumbo akurutsa blood. Izvezvi akamaadhimiti vari pai ari muhospital. Achienda unotaura baba kuti no toita sei nyaya yakaitika zvikanzi ndimakatanga zvamakatanga ndimakatanga. Saka iko zvinozvi kuti tigare pasi tiwirirane pari kudiwa mombe dzingwana kuti 20. Vanhu ava vakanetsana chii? Vane kunetsana kwavakaita kusvika pakurwisana. Munoziva kuti vanhu kana vachinetsana vanhu vakawanda vanosvika makutozouzwa ende munhu umwe anenge akutaura nyaya yake, but vakanetsana kusvika pakurwisana. Saka chiri kunetsana nechekuti mwe apa nhovo ari kurwara ende shoko riri kumurwadza ndekuti ari kunzizwa zvawakaita izvi wakakuwadza sekuru kana kuti wakadambura sekuru mumusoro. Saka sekuru vakatsama ndosaka uri kurwara. Muchipatara ari kunzi ari kurwarei? Ari kuzvimba makumbo ari kurutsa blood muchesi muri kubaiwa. Hama dzemurwere pamwe chete nemurwere pavakaudzwa kunzi vakakanganisa sekuru ayavo rakaripa pari kufuna mombe 20 ari kuti tani. Ndo nyaya iri kunetsa mukoma KB. Vanhu vasikwanisa kuwana izvi zvikutori kumhanya kuzama kuti vangaita se vangataure navo. 20 mombe dzobva kupe mukoma KB. Ende nini handizivi kuti mukoma KB. Sorry baba Isabewo. Ingoshedza izita iri rekuti Nyarai katatu ari kuSouth Africa. Nyarai hanzi naNyarai ari kumuzanzi. Ko ivo vane mashavi vane mudzimu vanodei muruzhinji zvimwe zvazvokuroya neudyire ipapo hanzi hautorina kana imbwa pamba pedze woda mombe 20. Ndinonzi Nyarai ndiri kuSouth Africa.
iwo vane mudzimu, iwo vane mashavi. Munodiko kuenda paruzhinji, tarisai kamone, humwe huroi kana hudyire. Iwo hauna kana mombe inonzi chi imbwa pamba asi kufuna kamombe 20. Iwe nyaraika munango mutari muchipatara. Pari kufuna mombe apa. Pari kufuna mombe apa. 20. Ya, pakaipa. Regatinzi kuti wamuwanoti kudini. Kanyemba na Bhozho vanhu vari kushereketa marasa manyama. Love more prumero kumangura. Nemurume uyu akakanganisirwa pakadzurwa vhudzi rake. Ndo zviri kuzama kuitwa zvekuti vagadzirise mukomakebe. Vari kutomhanya kutsvaga mafoni kuita sei. Handizivi mukomakebe. Vanhu vakapererwa. Asi vanozivana varume ava kwavanogara. Vanotozivana kwanogara. Kuepworth ikoko. Hey. Ademuri yeZimbabwe. Ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekurova zviri kuitika matema navo senyika ino. Chokwadi muri yeZimbabwe panapa mukoma KB ndoda kurova dhunge mutunge kusona kwechembere. Ndichadzirova dziri mbiri chikwenzero ipfupi ndichidzizadzisa mukoma KB. Asi muchanzwa zvadzinoreva muri yeZimbabwe ndakudzireva. Nyaya ndoda kutaura panapa yekutanga yakaitika mukati menzvimbo yepaconcession. Kuconcession kune mwana ane 14 years. Akagara akaenda kumba kwaTete, kumba kwasisi anzvadzi yababa. Ndokubva aenda ikoko, ndokubva azobva ikoko, ndokubva azoenda kumba kwa sisi vakarohwa. Sisi ava vane murume wavo, Tete vake zvakare vane murume wavo. So paakatanga kuenda kumba kwa Tete, mwana uyu akabva pasina mashoko abuda. Ndokuzoenda kumba kwa baba mukuru, kumba kwa murume wa sisi, kana kumba kwa sisi ndokunogara ikoko. Ariko ikoko mwana uyu akaenda kunokumbira foni pa next door. Achiti ane zvanoda kuita. Akumbira foni pa next door ndokuisa maaudio achitaura nababa mukuru murume wa sisi. Mwana uyu mwanasikana akura sei 14 years. Ya, vepa next door pavakasera nefoni ndokuti mufoni vari kunzwa maaudios ekuratidza kuti mwana anotomira zvakanaka. Maaudios aitaurei nababa mukuru kuti mwana uyu atori nepamuviri uyezve vanhu vanodyisana vanodanana. Hey. Zvadaro mukoma KB ndokubva shoko rasvika kuna baba vemwana. Tete anova ndo kwakambogara mwana uyu kune hanzvadzi yababa. VaTete vashedzwa zvikanzi inzwai mashoko aritaura mwana uyu. VaTete vachibva vafonera baba munini murume wasisi wemwana uyu vanova ndivanga vachigara nemwana. Zvikanzi kubaba munini ndoipwe. Baba munini atanga kuramba. Zvikanzi musaramba. Inzwai maaudios aya. Amusiri merapa. Baba munini achibva vabvuma. Vabvuma baba munini ndovharwa pasi ndovatiza. Vatiza kudaro mwana akuchizobvunzwa manje ambenga achiramba achibva azobvuma. Zvikanzi chokwadi baba mukuru vakati sei vakandibata. Asi baba mukuru pavakabvunzwa vakati chokwadi ndanga ndichida kuramba hangu. Mainini ndakaita navo zvisina basa. Ndati ndakaita navo cheupombwe. Asi musi wandakaita navo cheupombwe ndakavaona wesiri mandara. 14 years. Wongu ndazobvuma. Ndanga ndichida kuramba chikonzero imhosva. Mwana uyu mudiki plus muringini womukadzi. Asi pandakasangana nawo ndakavaonawo isiri mandara vatori mai. Baba mukuru vari kutaura mashoko aya vachiziva kuti mwana uyu mwana mudiki. Vari kutaura naTete. Vaisi vamukonazve vakatanga kuramba pavakazoplairwa maaudios ndokubva vabvuma. Asi vachibva vati ichokwadi kana achidaro. Asi ndakavaona wesiri isiri mandara. Mwana akuchibvunzwa navaTete vaya manje. Nai muningina vabvuma ende wabvuma newewo. Asi vari kuti vakakuona wesiri mandara. Ndiani futi? Zvikanzi chokwadi Tete. Pandakauya futi kumba kwenyu paya baba mukuru murume wenyu ndichakanditanga. Yatinoti rikiti bvumu koma KB. VaTete vari kubvunza vabata murume wasisi wemwana uyu. Vachienderera mberi nokubvunza nyaya. Vari kutonzwawo zvakare kuti murume wanyimi muri kundibvunza imi. Ndiyo mwe wachona. So baba mukuru murume wasisi akatiza asi kubatwa. Asi murume waTete ava ndiye akabatwa izvozvi. Nyaya isati yaenda mukoti ari mukati. Akabatwa nemapurisa. Abatwa nemapurisa. Ndobva ipapo mukoma KB ndopinda muBhowera 07. Mukoma KB kuBhowera kuna Amai vari mumba. Vachiitei?
vane vana vanokwana kuita vatatu, vakomana vaviri nemusikana 1. Mwana mudiki ipapo ane 27 years ndiye mudiki. Hapana akaroora, hapana akaroorwa. Ndichitaura navo, hapana anoziva chinhu chinonzi musikanzwa. Hapana zvakagara zvaitika mavari. Baba vako kubva vatofa, vakangosiyiwa vari vana vane hunhu. Hapana here kukandwa kana kukanda shoko kuri kuitwa nevana. Havagamuchiri, havasvigamuchiri. Havakwanisi kugamukanda shoko, havakwanisi kukandwa shoko. Ende munzvimbo nemunharaunda vanozivikanwa. Mukomana number 2 akatora chitenda chake ndobvaisa muhomwe, ndobva apinda manga makavarara mai vake. Zvikanzi iwewe Dorika, zuva rakasikwa naMwari rega rega kuti uzosvika pakubara isusu, hauzi Maria. Mashoko andiri kutaura ndo mashoko akataurwa. Ndiye ega mai vaJesu vakaita mwana pasina kusangana kwemurume nemukadzi. Imimi makabara isusu kureva kuti nemurume wenyu mune zvamaita. Isusu matiri kufamba mese tiri kunzi ndimi. Vaita sei amai? Muri kuti konzeresa kuti atikombiswe. Amunyari here munzvimbo. Izvezvi kutaura kwatiri kuita izvezvi muchiri kuzviita mune boyfriend yenyu inopinda mumba mundakatarisa. Asi isusu mutidaro. Rarai. Bangai ramuri kuona here. Iri ndoisa pauro, ndokuisai pauro. Kana mukaita sei? Ngarise amai vachibva kuti kumwana, mwanangu handizi kuramba, ichokwadi but ndiri kuzvishandisa ndisingazivi. Ende mushonga wacho rega ndikuratidze, mushonga wacho ndeuyu, asi usabata nemaoko ako. Ukangobata mushonga uyu pakati pangu imimi nemi handichazivi, pana anofa. So ndiri kutyira kuti kana kuri kuti ndimi munofa mese kawani, kana ndiri nini ndinofa ndega. Asi dai ndaziva kuti anofa ndiani, chandiri kuziva ndechekuti pakati penyu muripo titipo 2, imimi vana neni, mushonga ukabatwa nevana pane vanofa, either ndini kana kuti ndimi. Saka nenyaya kuti handichazivi, usaubata bata mushonga wacho ndeuyu. Mushonga uyu ndewokuita sei? Mushonga uyu ndewavo iwo wokushandisa vana. Vachivashandisa pakuita sei? Vana vako vanotoshandisa kuti varume. Vanotosangana navo kuvaita varume. Kumusikana handizivi vanomuita sei, but akataurwa naye aitaura nenyaya iyi, mwana komana achitaura namai vake. Ndobva atora achitenda mukoma ke. Zvikanzi mukangoridza mahere chete, ndokutanga kuvabaya. Kana ndichiti kubaya mhuri yeZimbabwe, aitaura achiti ndoda kuti tifanane. So mai ava vakazokwanisa kuudza mwanasikana. Mwanasikana achibva audzwa kuti shone kuti ndinoita sei, ndinobai. Mwanasikana ndiye akazokwanisa kutora inini achibva taura akati ndakomekedzwa kuti torai madota muchindizorera kuti ndipore. Ndikaenda kuti kuchipatara ndiri kufa. Ndiri kuchipatara ikoko pane zvandinokwanisa kuti ndiite. Ndikazviita futika, kana ndaenda kuchipatara handifaniri kurega kuzviita, asi ndikazviita futi mese munofa. Imhiko dzemushonga. But zvandinoda kuti utaure Bhozho ndezvokuti kana nyaya iyi waitaura, pari kudiwa mukadzi, munhu anoita zvekurapa zvechivanhu, ari mukadzi asi ane mondoro. Amai vangu pachavo vanobudirwa nemondoro, but mondoro iri pavari iri kuda kutaura zvakare nemunhukadzi ane mondoro. Ndivo vati vanokwanisa kuti ivo vakwanise kuzotora mushonga uyu. Amai vaamai ava ndivo here vakapa mushonga mwana wavo. Amai vari ku 07 Bhoera vari kuti vane mushonga vakapiwa here naamai vavo? No, ivo pachavo vanobudirwa nemondoro. Ende mushonga uyu havana kutaura kuti vakauwana kopi, asi vanobudirwa nemondoro. Asi mutima mushonga uyu vari kuitaura. Ndikaenda kuchipatara
pane zvichaitika zvinoitika izvozvo kana ndazoita kuti ndiite inini imimi munogona kufa mese kana kuti ndogona kuti ndife. Chandiri kutyira ndechekuti handichazivi kuti kana ndaita izvozvo anofa ndiani. Uyezve mushonga uripo uyu, mushonga uyu zvakare ukabatwa nemivana handizivi kuti pakati pedu achafa ndiani. Chandoda kuti nyaya isvike kuna Bhozho ndechekuti kana yataurwa ndoda kutsvagirwa mukadzi anobudirwa nemhondoro, ndiye anokwanisa kuzotora mushonga uyu nekuti inini pachangu zvakare pandiri pane mhondoro. But maronda yandaita aya, mwana wangu harisi dambudziko, torai madota muchindizorera. So mwanasikana uyu ari kutora madota achizorera mai vake maronda, havasi kuenda kuchipatara. Mwanasikana ari kuti amai vakakuvara sei? Amai vakakuvara mukoma kebe, ari kuti iye pachake akatokwanisa futi kubvisa zvimwe zvitanda zvakazvachukira pavari. Hey. Saka mwanakomana akakuvadza amai ari kupi? Ariko pamba ipapo. Ariko pamba. Kwanze pane mumwe musi wanga kadhakwa achitoshevedzera achiti takafanana, totombotora nguva takafanana. Hapana izvozvo. Boyfriend yamai akazosvikapo ikasekwa ichinzizvo zvadhakwa. Mukoma kebi Handiriya Simudza tirove pakadzika. Handiriya wana ndirove ndakumbira Handiriya ndirove pakadzika Simudza pakadzika Simudza pakadzika Simudza Reporting to the angel. Oh, you didn't for it. Oh, you didn't for it. Tapio. What am I disappointed for the bit and the pro? Fana to the picture of Juraima. Fana to the picture of Juraima. Jumanda wakachura back in the car. Say, but it's what am I? Then you're sure what been for. Then you're sure what been for. Walk out web. Simpinity. What a mighty. Then you're sure. Akioroshi. Po. Rigidi. Mabesapyo pane vari kutsvaga hanzi nhamba dzemubatsiri akazobatsira amai vanga vane imba yanga isingagare maroja irasikana singakanganise nevamwe vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri uyo akazopaka kuti amai vekwamurambinda panyaya mataura nhasi vazobuda pachena kuti chii chiri kupa kuti varohwe nemunhu asiri kuonekwa nevanhu. Chokwadi muri yeZimbabwe panyaya yekuimba havana kukwanisa kuti vangakwanisa kubatana nekuti vanditendere kuti ndinge ndichizoti zvitori nezvenhamba iyi asi vanitora nezvake mukoma KP nemuri yeZimbabwe ndiyo kwamurambinda. Nhamba inoti 0781 150 770 0781 150 770 nemo inoti 0780 258 564 0780 258 564 0781 150 770 ndinovimba kuti ndiyo namba yacho. Bhohera zvaita seiko kumusha kwangu ndepapi chaipo Bhozho asi zvakaitwa nemwana uyo aparira dzinza rose mhaka vanopera kuti tsvai ndinonzi farai mukandakure paGreen Valley. Machinzwa ka? Aiwa akapisa akabata pasingabatwe. Handizivi kuti kusvika kurudzi rwechingani havachapera. Aya ndo anonzi ma1 vana sekuru havasi kuzviziva. Pane zvinhu zvirize vakavharira amai mukati. Amai havasi kuzikana kuti vakakuvara. Havasi kuziva kuti vakakuvara vari pamba pavo saizvozvo. Akatobuda nenyaya iyi mwana. Ndokusaka ndati ikatora nguva mukoma KB ndochibvondo. A minute pasi 4 o'clock ndirikona Tete Mesaudo Mesendrovo apindira kamustudio nhare yedu mutiregererauka amene kuti iri kuita sei aisika kufonereka landline yedu yemuno 0789600748 aisika kuringa KB na Bhozho amai avo vekushandisa kavana vavo ngavangofe zvavo hazvishande kubereka mwana waunoshandisa kakuita zvemushonga. Mwana mukomana makagona hanzi makagona hake varoyi ngavadzidziswe kuti hanzi pahuri iyi hapamirwe panochowa munhu ndinonzi mai mimi paStepford. Hanzi mwana weku 07 akagona
kubaya mai baba isapewo hakuna nyeri chungwa chidaro ndikabirwa inini ndikarowa mbavha yangu ndirototongawo futi inini ndizvozvo ndatonga ndega pakaipa vanenge vachida kukubatai baba isapewo munobatika sei ichokwadi muri yezimbabwe rega ndikuzivisei kuti vanenge vachida kundibata munondibata nhamba dzangu nhamba dzangu dzisina chipomerwa nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinotizo muri yezimbabwe 0771 545 025 0771 545 025 kana kuti 0771 545 025 panhamba idzi muri yezimbabwe kana muchinge vada kufona mukangofona mukabvunza kuti ndibhozho ndikangoti ndini makuto 55 makutotsudzura no time to waste treatment no doubt nekuti ndidze basa uyezve pamunofona muri yezimbabwe kana muchiziva kuti munoda nhamba yamunofungidza kuti yamuri kubvunza kwandiri pamwe ndinayo tangai matora bhopo ije nebepa matora bhopo ije nebepa motonyora tichitaura musanyora pafoni yatiri kushandisa muri yezimbabwe hazviziri izvo nekuti inenge chirira munzeve uyezve ndiri kuti kana muchindifonera musafone neprivate number kana masiyira nyaya parod kana kuti mari yenyu ikapera kana kuti network ikazonetsa handikwanisi kufona bheki kwamuri chikonzero ndichida kunzwisisa nenyaya yekuti mafona nenhamba isingabudi itai zvinooneka tigofambidzana ndapota musabhipa sa Queen Lorraine Nyasha Mozambique po